Simza kuendare indinonzitele chidhakwa indozitele chidhakwa ndauya mudarira mambungezi ndakamhangarira tinashe sirapiya takamhangarira tinashe ngambira nadhii dandawa pamusoro pekutora mukadzi wavo ndataura chokwadi changu chese ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwe dzimigondinzwa raibhuvipai tinazvo indinozi tinazve siyapira ndauya mudarira mambongezi zvidaira zvandikumangarwa natenenzi chidhakwa ndataura chokwadi changu chese ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwe dzimigondinzwa kuti anomirirano Dennis. Indinozi Dennis Dandawa. Dennis Dandawa. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaira zvandikumangarwa naTerenzi. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe dzimigondinzwa. Terenzi mukadzi ari kuramba ari pano apo panoramba akamba kakudai akabata shaya mudari mangu kuyana saka pamusoro pemaundi yes nyaya ndine panapa ine claim imwe chete maakizi vaviri inyaya yakamira inyaya yomudzimai anonzi ari kutorwa nemurume anonzi Dennis Dandawa nemurume anonzi Tinashe Siyampiya. mukadzi wani ndiyo kunzi akaberekeswa nevarume vaviri pira dari kunyaya ndira kutanga pane yadandawa pana chokwadi chakaitika ndechekuti vakatoita kubatwa nehama dzangu vakaita zvekubatwa nehama dzangu nevana vari kudondo nemudzimai wangu yakaenda kwamambo chokwadi nyaya yakasvika ivo asi ivo manje vakaramba vachingodi vachiendera mberi nenyaya yekuramba vachiendera nemudzimai wangu vachidanana naye bata nguva yakabata nemudzimai wangu anga ane pamuviri saka zvakava zvinhu zvinondinetsa muupenyu kuti zvinhu ndinyaziziva kuti pamuviri apa ndipangu here kana kuti hapasi mukiramba ndichizviinvestigata ndichiramba ndichingoongora ndichingonzwa ndichiona pari kuratidza kuti ivo ndova nechikuita nemwana iyeni kuti ndikuona kuti asi wangu ndokune yavadandawo then kozoita yaTinashe ndakaita kuzvibatira ndega achitove manheru usiku pamba pangu vachitoo mubedroom muspare mangu vana vachitove padivi vana vachitoo mumbai muno vakatoisa bhasikoro mumbai muno zvakare futi pane mwana futi wandisi kunzwisisa kuti pamwana iyeye kuti handisi kuona kuti ndewangu zvinhu zvese nyaya dzachingondidya mwe nekuti panyaya yevana sezvo ndiri mwene mudzimai nyaya dzedze dzakandimomotera zvingoita kuti zvinhu zvangu chimiro icho ndichangu chese nekuti kwanotezvara ndichingoziva kuti mudzimai ndewangu asi panyaya dzevana ipapa nekuti ava vakabatwa nyama uye akabatwa nyama dzangu uye ndakamubatira pacheno ndegawo ndonyaya dzandinadzo vane vana here zvokutsanangurira dare katinyatozwisisa zvokutaura kuti pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunge ari mwana weuyu pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunge ari neuyu ndizvozvo saka mukadzi wako ihure kachaiko
handizozondiri sepiwa bhiti chairo. Saka nyaya zvadzinoita manje mudare chinotove chisioneko chakadaro chekuti ndinonotonga mukadzi iyeye mudare anonoita family planning nevarume vasiri vake kutoti abereka neuyu iwe unaye uchete mukadzi wako iyeye, abereka neuyo iwe unaye. Chii chaunonyanya kuda paari mukadzi akashata udarei? Ingozi yega yega. Vabereki vake vari kupi mukadzi iyeye? vari kwasadza. Ndekupiwo kumiri kwasavi kumiri kwasadza kuchii kubwera iye zvino ari kupi mukadzi wako? ariko kadoma kumba kwani kwatachigara kwatogara. Unotogara naye? Kugara naye, asi chimiro chiripo ndechekuti pachimiro chenyaya dzakamira zvezvizvo zvinenge chingonesa sechimiro ichocho, because ihondo chete, nekutiwo varume ava vanenge vasingaregi kana kufona, vanogona kutombofona ndiripo, saka ihondo dzega dzega. Titese mubvunzo wangu pandiri kuubvunzira ndepekuti iwewe pache zvako nevana vangane vaunoti ava vana ndevangwa naye mukadzi uyu? ainondogutsikana vaviri. Umwe ane wake wako, umwe ane wake. Saka dai uri iwe mambo manje nyaya yakadaro unoitonga sei? Ndiwe mambo, mukadzi wako iwe akubereka newe mosiya, woenda pachikomba wobereka umwe mwana, woenda pane chimwe chikomba wobereka kuti umwe mwana, iwe uinaye chete. Sei? Akanaka here mukadzi uyu? tingati akanaka. Anopedzisira akuurayisa naye. Pamambo manje kuno kana taita mashura akadaro, iwe muridzi wawo uchaperekedzera mashura akadaro. Mashura shuwa kune vanhu vasingavake vanhu kuti kana muchiita zvinhu havatsure kukuonesa vachikuudza chokwadi kuti no zvatiri kutaura panapa izvi zvakaipa, wauya nani kudai wokama wako. Amai, toda kukubatsirai, ndimakakura kare zera renyu. Hakuna mukadzi anotoita family planning mumba bevanhu achibereka nevarume vakasiyana kuti aita mwana neuyu, aita mwana neuyu. Ivi moramba makanamatirana naye chete kudai. Ndava yei? Vachidanana. Handiti makwana. Saka inini samambo manje mutemo haunditenderi kuti nditonge nyaya yechihure chakadaro chiri pachena. Handiti panyaya yake yekutanga ndaigona kuti no munhu akatorwa zvino akutoronga mhuri mumba menyu mese murimo, vakamutarisa munhu achiita mashura akadaro, medzesero yachona achaurayisa munhu. But inini manje samambo mukadzi aroka family planning shuwa dzikunyatsozikanwa kuti abereka vana 2 nemurume wake, vana vachona munozovaziva sei kuti vana venyu vana vakadaro ivanhu? Mwana wenyu wamatumbura sei mamurasirira kusvika pakudaro? Hapana kumurasira shangamiri, kana mwana achidana nemunhu wakavo kumurambanisa kuti iwe siya. Asika mukadzi uyu akarohwa kari musikana achiuya kumusha menyu pakatanga nemwana wake here? Shangamiri ngaindirondedzere nyaya yemukadzi uyu inondinetsa. Iyoyo kukunetsai kwainoita manje. Nenyuwo futi samako inondinetsa nyaya yakadaro. Inondinetsa. Imuchisumukai kuti mapo wasvika. Sumukai wegara pamujana. Ye mugare zviita pakufa. Wanga wakagara. Tobva naye pakuwawane posana. Ndika kusumukire munhukadzi pacheya, garai pamama kagara, ngavagare pabhenja,
Msemo. Mukuitwa ere mzana. Chisonekwe. Naye jamani. Tunga zomuni mle. Ndio. Ne, amai. Ngora ni fuata kwa ne ro ni mbolwa. Anu mbolwa le. Kana ari perfect. Nguruma jindu mi ajendu mi. Ile zia za ngidi. Abo ari Manje ndona zikunge. Ukamzira ndare mkwa. Sama ari madara. Yati nayo pana pampera. Murume uyana mudzimai wake asiri watouya kudare neusitafu. Anototonga mumba macho nadoko. Ari kuita mafamily planning ari mumba imomo. Abereka neuyu ndiye murume wake vana 2. Abereka umwe mwana neuyo. Abereka umwe mwana neuyo. Asi uya atotaura dare kuti ndomuda. Saka hatifanirwi kugarira nyaya dzakadaro mumatara. Dzinotisoresa nenyika. Dzinotisoresa nenyika. Kuti mambo wakanogarira dare rekuti mukadzi ari kubereka nevarume 3. Chipari. Ndiye akachifanirwa kutongwa pano. Iye mukadzi. Kuona wanoita nyumba ombe atidi vanhu vanoenda kuti vakadzi vaotora zvinhu zvevanhu semhosva kushandisa madzimai. Yes. Kuperekedzera chinhu chakaipa sechichi chikwete. Sedare. Ndiye kuterera imba. Kwanza anoterera imba. Anotererwa imba. Ane kumusha imigogo. Handiti mune musha here. Asi anosiya musha uyu achienda kugara kutaundi kunorojera mukadzi kutaundi. Ane mabasa akashata saiwani. iye mukadzi changamire wangu ndiye akachibva pamba zvisina mvumo. Ihure. Ibhiji. Gogo. Achinobereka vana. Iwo unoziva kuti mukadzi wangu akuberekeswa neuyu. Aberekeswa neuyu. Woti mukadzi yeye ndomuda. Saka jari ringatonge richikusapota kuti iwo ndozviziva zvako mabasa emukadzi wako isitoreverera kuti bhadharwa nevanhu. Taurai kwatotaura. Pamusoro yechangamire. Ya ichokwadi sekutaura mudare. Ini ndiri munina wake Terence. Ndingati ndiri munhu ari pamuedzo zvakanyanya nenyaya yevarume ava. Zvikuru sei yaDennis Dandawa kunyanya. Nekuti kubva payakatanga nyaya iyi Dennis Dandawa uyo achizodanana nemudzimai waTerence. Yakabvira pakuti anga ambodanana nemukadzi womumwe munhu ndomavambiro avakaita ndonyaya yavakataura nezvayo. Saka Dennis Dandawa yaitoti shamwari yangu tichiwirirana zvekuti aindiudza nyaya dzese nemafambiro ese aiita. Zvakatanga kubuda paari Dennis uyu ndezvekuti iye anoti anoziva chaizvo kufambira nyaya dzekutsipika nekuvharavhara nyaya yekuti kana akadanana nemukadzi womunhu nyaya inofa yakadaro. Chinondirwadza panyaya yemashi. Inzwa hako baba mudiki. Tiri kutaura nyaya iri open pano. Hakuna munhu anotsipika nyaya yekutora mukadzi wemunhu muno mumatare medu. Aishokwadi. Ndoda kukubatsira nyaya yekugarira pano pasi pano apa yatagarira izvozviso. Haititenderi kuti titonge nyaya yakaipa kudaro yekuti shuwa varume vakuru sesu tingatogara pasi nemunhu achitaura kuti mukadzi wangu ndinomuda. Unoda mukadzi ari kunobereka vana nevamwe varume iwe uripo. Saka tawirei kudaro. Ndingangoti changamire panyaya yekuda kutaura chokwadi. Kutaura chokwadi. Urema unoitika kana chakapfukidza zimba matenga chokwadi.
unogona kuita zvinhu shuwa zvekuita ngebenzi pavanhu sekutaura kwamurita ndozvekuvhuma mambo. Asi ndinoda kutaura chokwadi chinondorwadza muchiona ndichienda panyaya yavanhu varumava. Ndandichitaura ndichiti ndinomuda seizvozvo. Kutaura pamberi penchitaura izvo, asi chiri chokwadi chiri kundinetsa muimba yangu inyaya yevarumava, panyaya yemudzimai zvaakandiitira, nenyaya yevana zvose maproblems anenge akatarisana neni. Ini chiri chokwadi chaiko chaizvo, da kutaura chikura chokwadi ichienda muchiona nyange mukadzi wacho asingadi kana kuuya kuru, hatisi kupindirana. Hazvirevi kuti ndinomuda mukadzi, asi kuti inini nyaya iri kundirwadza, iri kundinetsa. Mheno sezvo murimi wakuru ndiye munotonga, iri kundirwadza nechimiro chandiripo chiripo chandikutaura zvavakaita varumava, zvandiri kuitinesawo izvozvo kana vachizviramba, asi zvine chapupu nenyaya yevana avo. Panyaya yevana nekuti mutoro wese unochingoti ndiwangu wese ndine mudzimai ari maoko mangu, akati ezvinoko pamatobvunza kwasadza kwacho ikure kubva pano takaenda maharai toyambuka Save toenda mberi. Vana vari kupi vavo? Variko vane mudzimai ko. Vanotoine mudzimai ko. Vari kuchengetwa nani? Vari kuchengetwa neni. Vese vana ivava vese vari kuchengetwa neni. Gomba rina mwana. Saka Zivo kutaura kuti mukadzi wakunyatsoziva shuwa kuti aberekeswa mwana neuyu, aberekeswa mwana neuyu, wobvunzwa mudaro kuti ndinomuda. Uri kutaurei mudare iwe? Uri kutaurei mudare naiwe? Haipa mundiregere, asi kutaura chiri chokwadi pachangu. Chiri chokwadi, chiri kuseri kwepamberi kwatiri kuenda. Nyange yenyu muchingazi tikutotariswa sedare kuti mutiyananisewo, ndichekuti ini mukadzi chaiko chaiko. Inotora hondo kusatouya kutoti hatisi kutopindirana, kutokwanisa kubatsana. Shawari, ndakubvunza Dennis. Nyaya yekutaura mizere. Nyaya ndoiziva asi matauro. Nyaya mizere. Mungu ndoiziva. Mukadzi ndiye ndingada. Alright. Vakomana vari kubvuma nyaya dzavo. Iwe ndoda mope nehwai. Iwe mope nehwai. Ibhiti rati kutaura nezvaro. Hasi mukadzi. Handingatombopa mutongo wechihure kumunhu anenge achinzi atora mukadzi wemunhu abhadhare mombe 5. Noti uyo ngaabhadhare mombe 5 kubhitira unoziva zvako kuti unoda mukadzi wako akashata kudaro, hazvibude. Hazvibude. Chinhu chinorambirwa mukadzi patare kana pamberi pevabereki vake chihure. Asi kana achimuda zvinoda mukadzi wake mberi kwacho kumuda. Saka ndo pakunetsa dare kuti rinotonga chii. Ndokumbira hangu. Vakuru ngekuita business nemukadzi wake. Ini kutaura chokwadi vakuru sedare kutaura chokwadi pamndoza ndira ndikugota. Sezvo mutaura kwamaita kuti sedare wange uchida ipapo ndipo ndimundiregere ndichifunga kuti kuzoita kunge varumava nyaya dzavo dzisabude pachena kunge hadzipo, asi kutaura chokwadi nemudzimai hatisi kutombopindirana, asi kuti inini mundiregere pakuona ipo. Kana takuda kutaura isusu unonyarara. Taure zvinhu zvinopera. Varume vari pamberi pangu vari kubvumba. Pane kutobuda zvako usina chauinacho. Mukusumudza maoko ekuti chii? Musoro wevavo. Ini ndinoda kutaura ndakazvimirira. Chandati ndabvuma haisi nyaya yacho kuti ndoiziva. Asi ndanjibvuma nyaya yekuti sekutaura kwavaita ikutanga. Nyaya ichienda kwamambo 2019. Ndichinzi ndaonekwa nemukadzi wako. Ndakurara nemukadzi wako. Izvozvo chero mumaminutes acho ekwachief zvirimo. Handina pandakarara nemudzimai wako. Ndoda mombe nehwai kwauriwe. Ndoda mombe nehwai kune uye ari kumapetrol. Achitika 025 chifungezi. Yakatongerwa kuPickstone. Kusakoti kuPickstone. Ukanzi uite sei? Hapana chandinganzi ndiite. Kuno
mangodaira kuti ndoziziva yayo vakaona nyaya kuyenga mukadzi womunhu wonzi unozviziva kuti ndozviziva uyo woti ndozviziva mombe nehwai hwai ndekwamambo uyo hwai kwamambo mombe tobhadhara kumurume vana vari kuramba iye achiti mukadzi wakaromuda ti anoziva ngaaende kudna test siyai zvekutora mukadzi wemunhu anini handina hangu kana mbudzi hangu 14 days kubva nhasi iwe uri ukwewe zvinoya rini taurisa tongochemawo zvimwe chete chasipoza titomborinawo asi kunyenga wakadzi vanhu kuchinyenga unotsvaga mari hapana unotenga mumakurukoza futira 14 days mukurarama totangira pa 14 days ndiri murimi tora mukadzi wemunhu imopepa ivi but ndikutarisa vhanhu yenyaya yacho nemaitikiro ayo haasifadza matedzikirwa chii haatoifadza nyaya dzakaita sedzidimauya neushamwari chenjera kuti ropaademo kana pabanga kana kana kuti zvijaidzi taurai muri chii munyaya iyi handachikumbira mumajekesero kwavati mombe tiri 100 mombe why 300 which is 400 iwo rusumudza uda kuti chii mambo pamusoro andisaenda pa3 isu tine nyaya yandinayo inyaya yeukama hwedu kana kuti kugarisana patinoita ayo saina kana une munyaya unayo unozouya mudare kwete zori nhasi maita nyaya simukai ari kuudza ini ndiorumurisa sainisa munhu bepa usiye munhu ataure neni akandiudza kwaakanosvika akatemwa panze kuti murapidza kuti andiudza ndo nyaya yandinayo mambo pano because ava vachiuya kudare kwasabhu vakauya nemuzukuru wavo aida kutirova padare atiti mauya kunero nanhasi mambo ari kutitsvaga kutauririatiuraya chinzwa kaiwe izvozvi uchibva muno zvinoenda kumapurisa hatiti munoisa ripoti yethreat hatiti ndikakuonai makamarwa musina kuziva kuti chakumarai chii ndiye vaitiwapanzi nyaya ikauya kudare ikataurwa kudare handiti chiri nemuriro waidaiureko nhasi ndiri kuita kunge ndiri kusaidhi renyu kutaura kwatiri kuita but maresults enyaya dzakadai munaona mumabere handiti imimi kana paita munhu anonzi akuda kukurwisai pamusaka penyaya yauya kudare handiti munodzoka kudare handitika but iye zvino munoenda kumapurisa mogara maisa report yekuti pane munhu akadai handiti zvinotenderwa kugara maisa report kuti kumapurisa asi imiwo igaro ziva kuti kwatava nenguva dzomunhu unofa taura shama ndida kutaura panyaya yekutaura murume uyu ndifunga ndisabhuku wangu aripo inini kana iri nyaya iyoyo ndikuti ndiye ndiwe here uri kuvatsiretena saka nyarara iwewe panzi pane muzukuru wenyu handitika kana muzukuru wenyu asipo tinongoona kuine runyararo chandiri kuda ini imope yako inouya neuyo imope yako inouya neuyo mukadzi wako iyo tudza naye
mai vari kubvunza panapa mai vekubereka iwewa havasi kutofara nechimiro chakaita nyaya dzako iwe hazina kumira zvakanaka atiwapoa hazina kumira zvakanaka kana paine munhu ari kutyisidzira vanhu vakapara mhosva anoendeswa kumatare edzimhosva handiti mapoa chikumbiro chokuti iraita kuti after dare vanhu vava votora vana vavo mukoma vosara inzwakaiwe shamariwe vana avaka vachivadika inzwakaiwe unenge wakuda kutotonga mudare manguba imimi menza vana kujenei kana vasiri venyu havasi venyu mubvunza mukadzi kuti vavorerwa sei imbipi yezvino panhu pane simba kutora vana moenda navo kujenei tesa naye kuti vana vobuda mari zavo